Tawandar papi Aisha Ndipopa papi Denga iri 13 Takwenda 14 Pepaka request takwenda neni out Hip hop on dancing a plan But same face ndakaka yopinda round Ndaka fonera tanaka tanana Ndipo 50 okupa mangwana Ipapo akadaira faster shikatipo katisangane ikwana kanza Ipapo mfaro wakauya amana ndanga ndatambura Kumuhuta ndina mari ndiri senepiwe shwaiso makisa Asi akazondipambisa kumberi akandiwachisa Dai ndakasiva aitunga mirire vakuru vakare matamana hey. Achataura chakandidira Achataura chakandidira yeah. Achataura chakandidira Baby, Ndikamubata mana Ndikamubata mana yeah. Achataura chakandidira Ndisina kumbopira ndakwereta mari ndisina kuenda out nae Dai makanduza, dai makanditipa Amana imimi msadaro machinda After that mwana akandisiya Ndifunge kana song ino yachifila I say preta ndisikosho postano Kumbira unde chake kana zvichiita Ndarangarira zvaakandiudza mazuva takavamba Dai akangonditaurira kuti tawa zvafara